vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Tisati tapinda mumamessages edu pane imwe iyo message yandaverenga kune imwe channel yedu yeEuropean Confessions. Saka ndaiverenga kudaro pane vamwe vanzvadzi vazouya vakati mukomanashi I had a revelation ndati ndakateerera confession iyoyo pane pavazoti mukoma avo each and every month vanopiwa 6,636. Saka ndati ndakagara pasi. The revelation yacho yandazoita ndeyekuti pane 666 asi kwete 666 yega. Saka pane metsi dzavazoti ndige ndichiita amene kana muchikwanisa kudzinzwisisawo hanzi sezvo vachiti vari kupiwa 6,636 rands hanzi tikabvisa 6,600 pakasara 36 hanzi 36 uyu tikamuti divide by 2 panobva pachizosara 18 uyu tikamuti divide by 3 hanzi panobva pachizosara ma6 matatu ende ma6 iwawo zvekare ukati times 3 panobva pachizova ne18 zvekare. Namba iyoyo inongoramba ichingodzoka kuva 36. Saka hanzi i666 kwekupedzisira 36 uyo uye zvekare na 666 zvakangooma hazvo veduwe. Kune vanogona metsi ameno kana kuri kunzi makwanisawo kuzvinzwisisa metsi dzacho kana makwanisa kudzinzwisisa. Saka ndichangokupai a brief summary yeconfession yavo mukoma ivavo yavakandipa. Confession yavo yakamira sekudai so: hanzi ndinogarawo muno muJoburg, zita rekuberekwa Tawanda, but vanhu vazhinji vanondiziva nekunzi Tabo, ende vanhu vazhinji havatozvizivi kuti ndinogara muno muSouth Africa, asi mapepa handitomborina because ndo zvandakatanga kudzidzira kubva zvandakauya muno muSouth Africa, kuti kana uchida kugara zvakanaka usinganetswi nemapurisa unenge uchitofanira kutoti unge uchikasika wakwanisa kudzidzira marudzi emuno sezvandakaita. Ndakazvidzidzisa Afrikaans uye zvekare ndikazvidzidzisa chiZulu, chiXhosa. Ende ipapo pandakatanga kugara muno ndainge ndichigara mulocation munogara maColoureds, so vainge vachitaura chiAfrikaans zvekuti kana ukandinzwa ndichitaura vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti zvimwe kuda ndiri muColourd. Saka ndo pandakabva ndachizoona kuti hazviite kuti ndige ndichizoshandisa zita rekuti Tawanda, ndokubva ndachizozviti Tabo, uye zvekare ndinozviita sekunge ndiri muXhosa dzimwe nguva. Saka ndakabva ndachizowana basa uye zvekare ndinoshanda as a gardener mune imwe estate inowanikwa muJoburg. Basa rangu ndiroro ende hakuna kana anotombofungidzira kuti inini ndiri wekuZimbabwe. Saka muestate mandinoshanda imomo as a gardener pane vamwe vanobva kuZimbabwe. This couple vanhu vekuti vane mari dzavo. Mukadzi wacho ane hair salon, asi chaingogara chingondinetsa ndechekuti vanhu ivavo waiti kana waenda pamba pavo uchiita tumabasa ivo vanenge vakangozvivharira chete vari mumba mavo. Kudzamara vachizotaura neni zvakatondishamisawo kuti kozita rangu vainge vakariudzwa nani, because vakangonditi Tabo, we have a small job for you. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa. It was on a Monday morning. Vakabva vachizondiudza kuti vainge vaine marara avainge vachida kuti ndige ndichizoenda kunorasa. Vakanditi ikoko kulocation kwaunogara ndo kwaunoenda wobva wazonorasa. Saka ndakaita nguva ndichingopiwa marara acho iwawo anenge ari mukaplastic bag, ndobva ndachizongonomarasa kana ndasvika kulocation kwandinogara kunonzi kuDeepsloot. Nekufamba kwenguva ndo pandakabva ndachizovhura ndokubva ndachizoona kuti chipepa bag icho chavanondipa chinenge chiine ropa mukati. Ropa iri rinenge rakazangana nevhudzi raunotoona kutoti iri ivhudzi remunhu. Saka ndakangoti zvimwe kuda vhudzi iroro vanoritora kuhair salon, because mukadzi wacho iyewo ane saluni yake, but vanhu vekuti vanongoswera vari pamba, hakuna kana kwavanomboenda, vanongoswera vari pamba. Saka vakabva vachizondipa mari
yainge iri muenvelope ndichiiverenga mari iyo yainge iri 6636 iyo yavakanditi kana ndichikwanisa kuita basa iri each and every month inenge iriwo pay yangu and nditori registered mudatabase rekambani yavo, ndo kamwe kasalary kangu kandinowana ikako. Ende ndinonzwa ndichitya kuti zvinhu zvose izvi zvandiri kuita zvimwe kuda ndo zvinokonzeresa kuti vanhu vange vachigara vachingobayana nemapanga and the level of crime deep salute inoita sekunge yava kutokonzereswa nezvose izvi zvandinoita zvema-rituals. Ndine dzimwe hope zvekare dzandinorota ndiriko kudumping site, but ndinenge ndichidzwa mavoices evana vanenge vachichema. So I think kuti ropa iroro randinopiwa zvimwe kuda iropa revakadzi vanenge vaita miscarriages. Ndiyo nyaya yangu iyoyo, ndo basa randinoita each and every Monday. Pandinoenda kubasa vanobva vachizondipa plastic bag kanenge kakazara neropa rinenge rakazanganiswa nevhudzi remunhu. Ende ndinototi kana ndichienda kubasa neMonday ndine chimwe chibhaketi changu chismall bucket icho chandinozoisa kaplastic ikako nekuda kwekuti chiplastic chacho chinenge chakazara neropa. Kana mukaposta ndiziviseiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazveduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kubvira nekubvira ndo mari yavanongondipa iyoyo haichinji, vanongondipa 6636. Strange things indeed they do happen in this world. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi handitombodikana kuti vanhu vange vachitombozviziva kuti inini ndiri munhu anobvawo kuZimbabwe. Ndo zvaunoitawo here ikoko kwauri kuti hautodi kuti vanhu vange vachizviziva kuti unobvawo kuZim? Sei uchita zvinhu zvakadaro? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera, it is a translation yandanga ndatumidzirwa yandisina kuzokwanisa kurekodha in time, saka nyaya yacho yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu, ininiwo ndinobva kunonzi kuMankweng, ndo kwandakaberekerwawo ikoko. Ndaisatombziva kuti kune chinhu chinonzi Marine Kingdom. I am a slay queen and handina kumbofungidzira kuti zvichazopedzisira zvadai. Ndakauyawo kuJohannesburg with big dreams and I had high hopes. Ndakakurira muMankweng, Limpopo, uye family yedu vainge vari vanhu vaienda kuZCC church inonzi yeZCC. Saka pandakazowana internship pane imwe kambani muno muJoburg, then ndipo apo pandakabva ndachizouya kuno kuJoburg. Kana mhuri yose yakafara zvikuru ende vakandinamatira vakabva vandiudza kuti ndaisafanira kuti ndige ndichizotevedzera zvose izvo zvainge zvichazoitika muguta. Ndaifanira kungoramba ndichirangarira kuti kune chinonzi kunamata. Ndichiri kumba ndakabvumira mudenga ndikazviudza kuti handaizoregedza kunamata. Asi ndauya kuJoburg ndakabva ndachizopanduka ndikabva ndatanga kurarama as a slay queen. Pakutanga ndakatarisa basa rangu nekudzidza kwandainge ndakaita, ndikaona kuti mari yacho yandaipiwa painternship yaisakwana, renti yainge ichikwidzwa every day, transport yainetsa. Ndainyanya kudawo kupfeka zvakanaka uye zvekare I was always a social person, saka kuti ndige ndichingogara pamba even pama weekends vamwe vachienda out there enjoying their life ndainge ndisingakwanise. Ndo pandakabva ndachizosanganawo noumwe musikana uyo aishandirawo imwe company but she was an intern. Ndiye akabva achizotanga kundidzidzisa kuti kune chinonzi living your life as a slay queen, always partying. And aigara achingopfeka mabrand epamusoro-soro, hembe dzaanenge akapfeka
achifambawo nemotikari dzemhando dzepamusoro ende aigara achingoenda kumavacation nemablessers ake. Akanditi Joburg inotoda munhu anenge akavhura maziso ake at all the times, haisi yevanhu vasina mari. Akabva azononditora nerimwe zuva, wainge uri musi weFriday, ndokubva achizondiudza kuti kune kwaainge achida kuti tinge tichizoenda. Ndikabva ndati it is okay. Ipapo upenyu hwangu hwakabva hwachizochinja zvachose. Takabva tachizoenda kune imwe club muSenton, apa kwainge kuine varume vakapfuma ende vainge vachitinwisa doro like tainge tichinwa mvura, apa riri doro rinodhura. Ndainge ndisati ndakamboona vanhu vane hupfumi hwakadaro. Ndipo pandakabva ndachizosangana noumwe murume uyo akazochinja upenyu hwangu zvachose. He was a man from Nigeria, aingozviti chief kana mafriends ake vairatidza kuti vaimupa respect vachimuti chief. Ainge akapfeka hembe dzakanaka uye zvekare ainge aine magold necklaces as well as bracelets, real gold. Airatidzika kuti munhu akapfuma kwazvo. Kana mukutaura kwake waitoona vose vaainge ainavo vobva vateerera iye achingotaura kurakidza respect. Kana achifamba even mafriends ake vaitoita sekunge mabodyguards ake. Akatitengera madrinks anodhura, ndokubva achizotanga kundipfimba achiti iwewe usiku hwanhasi iwewe uri wangu. Ndainge ndichitya, ndainge ndisina kana kumbogara ndakarara nemuNigerian before, asi ndakafara zvekare panguva imwe chete kuti chief vainge vasarudza inini pavasikana avo vatainge tiinavo. Takabva tabuda muclub tichienda kune penthouse yake irimo muSenton. Zvinhu zvose pamba pake kubva kumotikari, everything that was there expensive. Asi mumba mainge muine chimwe chinhu chandisina kukwanisa kunzwisisa. Ndo pandakabva ndachizoona kuti mainge muine mufananidzo wenjuzu, not just a normal mufananidzo, it was a big statue yainge irimo muliving room. It was very weird because ndainge ndisina kana kumbogara ndakazviona ini kuti munhu anganzi ane statue of a mermaid in their house uye zvekare ainge achingotaura achiinongedzera. It was random talk but aiti akataura neni akanditi I love you, otaura neni achinongedzera kune chistatue chacho ichocho. But hey, mumba umu mainge muine a fresh air. But when I was thinking about it, that was when I noticed kuti kamunhuwi aka ndaitoita sekunge I was standing on the beach, kamunhuwi kekumakungwa. Ndokubva tachizotanga kutaura paya. Takabva tachizopinda mubedroom make. Akabva ati usati waita chero chinhu, usati wakurura kana nhumbi dzako, ndinofanira kukuudza chokwadi. Akanditi ndige ndichigara pasi. Ndakagara pasi pasaidi naye. Apa hana yangu yainge yongorova. Ndokubva ati kwandiri, ndanga ndichizviziva kuti unouya kwandiri tisati tatombosangana. Ndakakurota. Iwewe hausi munhu zvake ari normal. Kubva mukuzvarwa kwako wakazvarwa uine chipo chako ende uri wekumvura. Ndakaseka ndichifunga kuti zvimwe kuda maybe ainge achingoita majokes ake ainge asinga make sense kwandiri. Akabva ati kwandiri, ma-ancestors ako iwewe pawakazvarwa vakakupa kuMarine Kingdom, wakasarudzwa iwewe usati watombovapo pasi pano panyika. Ndokusaka uri munhu wekuti muupenyu hwako kunyange zvikanzi watambura but hauzoshayi mari zvekudaro. Ende unofanira kuti unge uchizviziva kuti pose paunoona upenyu hwako hwava kurema unenge wanyanyisa kuenda kuchechi. Zvechokwadi ndakabva ndatanga kufunga apo pandainge ndichiri kumba kuMankweng. Ndikaona kuti ndaiti kana ndikaenda kuchurch even maboyfriends angu anenge aine mari aibva andiramba. Ndikati ipapo ndakayeuka. Zvinhu zvakawanda zvakaitika kubva apo pandainge ndichiri mwana. Ndaitya kubuda panze usiku uye zvekare ndairota mukadzi anenge aine bvudzi refu achindichevedza ende ari mumvura. Ende ndaiti kana kwava kuda kunaya hana yangu yaitanga kurova. Nguva iya yekuti mvura inenge ichinaya ndaishaya kana zororo. Ende amai vangu
ivo vaitoshamisikawo nazvo kuti ko iwewe sei uchiti kana mvura ikatanga kunaya kana panze haubude because unenge uchingotya chete. So mushure mekunge andiudza zvose izvi ndakabva ndachizongobvuma ndokubva tarara tose. Mushure mekunge tarara tose akandipa mari. Nekufamba kwenguva tichidanana akabva anditengera motikari akati uzozviziva kuti ndine vasikana vakawanda vandinodanana navo ende haufaniri kuti unge uchizotsamwa. Ndakasiya basa ndokubva ndatanga kuita zveuslay queen. Iyewo haana basa nazvo kana ndikadanana nevamwe varume. Ndikabva ndachizotanga kuita mabasa iwawo andinenge ndichitumwa nachief. Anokwanisa kutondiudza kuti unofanira kuti unge uchienda kunorara napastor Ningi kana kunorara zvake nomumwe munhu anenge asingamboende kuchechi, but ameno vanenge vachida kungomukanganisira upenyu hwake. Ndakabva ndachizokanganwa nezvemhuri yandainge ndakasiya kumba kuMankweng. Ipapo zvinhu zvakabva zvachizotanga kungoshanduka, upenyu hukaoma, not like financially but kumba uko ndainge ndongofonerwa because vaningina vangu vatatu including my cousin sisters vakabva vatanga kupenga. Wekutanga akatanga kutaura ari ega, ainge achishanda kune imwe nzvimbo asi kuri ikoko kuLimpopo province. Wechipiri akabva achizongotanga kungoita zvemadrugs kwava kutotanga kutogara mutauni muPolokwane achiita zvekudya marara mubhini. Wekupedzisira ndiye uyo akazotorwa nevamwe anti vangu vanogara kuLipoahomo. Ane hasha zvisingaiti, anotogara akavharirwa mumba. Saka nekuda kwekuti inini ndainge ndichigara ndichingoudza vehukama kuti kuchechi kwenyu kwamunoenda ikoko kuZCC ndokuri kukukanganisirai, apa ndainge ndichiziva chokwadi changu chekuti zvose izvi zvainge zvichikonzereswa nenyoka iyo yandakapiwa. Nekuti kuti inge uchizonzi une marine spirits unenge uine nyoka zvekare iyo yaunenge uchishandidzana nayo. So mushure mekunge macousins angu nemunin'ina wangu vatanga kupenga ndopandakabva ndachizoreceiva phone kubva kuna amai vangu. Vakabva vanditi tete Lerato vashayika, mwedzi yakazoti yati fambei, tete Maria zvekare vakashayika. Vose vana tete vangu vakatanga kufa umwe neumwe. Mukati memakore 2 vana tete vangu vakavigwa kumakuva ari munzira inoenda kuLipoahomo pedyo nePolokwane. Ndakatanga kuzvibvunza kuti zvose izvi zviri kuitika ko ndini kana ndiri kukonzeresa, ko kuda kwangu mari mhuri yangu yava kufa. But ndakangozvishingisa ndopandakatanga kuita addiction. Kusvika pari nhasi ndine addiction yedoro. Handikwanisi kuswedza zuva ndisina kudhakwa nekuti ndinoti kana ndikatanga kufunga zvose izvo zvakaitika mumhuri ndinobva ndatotanga kutochema, ndinoshaya kana control ndotanga kuchema. Asi kana ndikanwa doro pandinofunga nezvazvo zvose izvi zvakaitika ndipo apo pandinobva ndatanga kuseka zvangu ndichingoseka. Rimwe zuva ndakabva ndamboti ndoenda kuchechi here, but pandakada kuenda muchechi ndakabva ndanzwa sekunge munhu ari kuda kudzipwa mutsipa. Ndakatiza ndichibuda kunze nekuti kucommunity kumwe kwatainge tichigara kune kamwe kaPentecostal kariko, ndo kwandainge ndichida kuenda kuPentecostal ikoko. Vainge vaine night service asi handina kukwanisa kuti ndige ndichipindamo muchechi imomo because painge paine munhu ainge achindidzipa. Ndikatiza ndichibuda panze. Usiku ihwohwo chief akabva andifonera achindiudza kuti kana ukadzokera kuchechi futi uchafira pasport ipapo. Kubva ipapo handina kuzomboedza futi kudzokera kuchechi. Ndakaudzwa kuti upfumi hwose uhwo hwandakapiwa nachief upfumi hwangu huchazopera mushure memakore 12. Mushure maizvozvo hanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoenda kunogara mugungwa nekusingaperi. Ndichangoshayika, hama dzangu dzichanditsvaga dzichandishaya, hadzimbofi dzakandiwana zvekare nekuti ndinenge ndatorwa ndikaendeswa kugungwa. Zvino ndinotya nekuti nguva zhinji ndinokwanisa kungoona mimvuri ichitongofamba mumadziro. Kunyange ndakadzima light but ndinoona rimwe rima kumadziro zvekuti ndinoshayawo kuti ndodii. Kana ndikada
kushevedzera. Ndinonzwa ndakabatwa pahuro pangu, dzimwe nguva makumbo angu anotanga kutonhora. Ndanga ndambofunga hangu kuti ndige ndichiita zvekuenda kuchechi, but ndinotya kuti kana ndikaenda kuchechi kwacho zvimwe kuda ndinokwanisa kuzourayiwa. Ndiyowo confession yangu iyo yandiinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna admin vamwe vatinoshandidzana navo vandipa translation iyo. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo veduwe. Tell me what you think about this confession. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.